kunoparira, kumusara hama kunodadisa, asi kumusara chokwadi kunoparira. A big round of applause, ladies and
Ladies and gentlemen, Leonard Jakata, indeed never disappointed. Absolutely fantastic. Teach, before we get to the next act, the SMS competition, when is it ending? The SMS competition ends at 10. Uri kunzunzutira wasaririra wakaenda vamwe kunopira zvichemo nguva yapera naiwe uchanotambirirwa here zvichemo zvako. Moyo yavo inosinina ruvengo neusi asi
wega nezakatikomberedza. Amanyika ndinine wega nezakatikomberedza. Iyo nyika ndinine wega nezakatikomberedza. Aya makomborero yedenga utinga venganire neiko utinga urere ndiyama utinga venganire neiko seichichiparira kubva kwevambe. Thank you. My name Wonderful Zora. indeed. Great entertainment once again. We thank you so much. Leonard Jakata. Ladies and gentlemen, it's boiling. It's getting to the point. Andosvika. For sale. Ndomota dzandinoda, ndomota dzekupurasika idzi. Pane vanhuwo pano. Zviri sei? Makadi changanire? Tiripo makadi. Tiri nani? Correct. Taona kamudziyo wakanzi for sale. Aiwa, ndiwoiwa, iyi ndototemba nayo mota iyo iyi. Muri kutengesa? For sale kai. Tuone ndidzo original kai. Ndodzari dizhezhezhe dzidzi. Yeah. Masa 16 kai? Masa 16. Ipapa dengwa kuri kutongoti ipapa mavhiri aripo ipa handotemba nayo kana kumunda ndotoenda nayo iyoyi. Idhizire ere? Haidhizire. That's right. Unorimisa kai dhizire. Manje pano umwe anga anditi ari kudzoka mai manje tata tomboita madhiri. Mune namba dzake? Ndine namba dzake. Mudzei kuti mota yatengwa. Aiwa, ndogoti mota yatengwa. Mudzei kuti mota yatengwa. Aiwa, ndotanga tatambira ka. Koma kutoisa hembe komana. Mota yakanaka. Aiwa, ndobvisa hembe dzese. Ndotemba nayo havurai pinda zvose munopinda hapo. Ndotemba nayo mota iyoyi. Kwete kuzonyanya kubata ka. Aiwa. Hazisati zvabhadharwa izvi. Aiwa, ko imari. Aiwa, 3000 correct. 3000 chete? Correct. Mdara. Correct. 3000. Inenge itori correct baba. 3000. 3000 chete mdara. Todai so moto ndipe. Ndoto wotoinda nekungoisa mavhiri chete baba pa. Masa 16 now ari kukumba. Kana unawo kufonera kukomana no. Kune mudziyo wandawana kuno. Ndotemba nayo mota iyoyi. Mdara 3000 anditi. 3000. Ndikachema wambisa. Aiwa, hapana kuchema. Mdara. Kuchema hapana. Aiwa, wakatoita wakatu. Vakatochema ndo vakauya kare. 29. Ndo vakatouya kare kusvika ndisvike. Aiwa, 3 correct. Correct. Geti kukandirei. Kandai. Makaregister him. Ndakaregister kudhara. Alright, 00. Kana veikoko chaiko veikokesha vanotoziva ndakaregister. Muchingoisa mari chete vanotobva vandipa mari yangu. 0 chi? Kana kukwereta vanotochitaurai namba. 0777 67 77. Alright. Kajuzi mabaudi ndimi. Ndini. Yaita. Saka yaya yangu iyi. Aiwa, yaya yenyu mdara. Hamuna mota bana. Ndisine mdara. Tuburugwa twana tukani mubvise. Munoni ngadabvisa asi. Aiwa ndisikuenda ka. Mavhiri ari kuuya. Ndisikuenda. Hapana na injini ka mdara. Munofukati mungaenda pasina injini. Munoda injini. Kwete aiwa dhiziri. Aiwa.